Ndiwe shamwari yaMiranda here? Ndini? Mama ti? Hapana zvangu nachitongobvunza. Ingawani ndati ndiri kungobvunza chete kuti uri shamwari yaMiranda here kana kuti hausi chete. Unosvika kutaura zvine ndakanga natoka tukuya nhasi. Masera Miranda vira sevintu achida kutairira. Uri kuti chikwe wewe? He? Ndangokubvunza chete kuti unoziyana naMiranda here. Wakusoramba uchinotarisana nebasa rese. Problem yako ndiyekwe wewe. Hanzi? Pane munhu ari kutaura panapa. chikwe asi pane zviri kunetsa. Mina ndikudze chikunetsa. Moms are pane problem manzwa. Manje inini andisi Miranda. Makanditrasa mukona wangu ndiri Miranda. Ame mwana ndinokuputitsai ndinokukanganwai. Ndokunyarai. Unoziva chendafarira ka ndechekuti Miranda akatombokudza nezvangu. Kuti chi? Inini ndechada nezvenyu asikana mimi. Unoziva ndogona kutokupu. Chiko kanai. Manje tukutamuda murume chamudya. Tumulaza. Joyikani.